Rich Aunt Olinda Chapel va donate R15,000 ku family ya kashaikirwa nemwana kuti vabatsirane na Mo Boys kuti burial nema funeral arrangements ese aendeke zvakangonaka. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvakaoma guys, kana muchiti makaomerwa hamusati maomerwa. So this is where the family stayed. That's the food they have. Right orara imo mumumba ndimo mashaikira mwana. You can actually see their situation was bad. Saka pakashaika mwana, they reported kuti paitika funeral, More Boys minutes came in to remove the body. Pakasika driver vakarwadziwa zvikuru, vanga vasina mari yakawanda muhomwe mavo, but vakangoburitsa 200 yavanga vanayo vachibva vatoti from Great Hope Rekai tifane kukupai apa, mungofano batsirikawo nezvishoma zviripo. Vakabva Great Hope vakabva vaposta this video vachitsvakira this family assistance kuti vawane kubatsirika kana pano vanozokwanisa kuzovapawo mabasa or any other thing. Pakuposta ipapo Olinda ndopa akaona that video achibva ati how can I help. It was just there on the comments, how do I help, ndobva atindokumbirawo ma details avo kuti ndibatsire. Vakabva vangosenderwa 15,000. So More Boys ari kutoti Olinda akavharisa ma streets because chero South African police never thought kuti mari yaizoraisiwa in that short space of time. Vakatoshamisika kuti ko mari yawanikwa kupi. Vanhu vari kushamisika kuti uku kune vanhu ava kutori ku South Africa, vanhu vatoti vauya kuzoedza mafuro manyoro, ndo atori mafuro manyoro acho iwayo. Imi muchiona the position they are in guys, mararamiro avari kuita ku South kwacho. Ei, ko kwakabviwa kwakamira sei kumusha kana kuri nani munhu anongopika mabegi ake odzokera? Hatisi kuti chii kana kuti chii. This is part of the conversation. In most cases we don't speak about these things because mumwe neumwe ndiye anoziva reason yaanokrosera border kuenda. Vanoendawo nedarien cape, vanoenda kumexico, vanoenda kuzimbabwe, vanoenda kusouth africa, ndimunoziva mareasons enyu amunoendera. But there are some conversations that we need to have kuti kana muchisvika pastage yekudai yekurara pasi mumba mungori necrimora nematomatisi mwana ashaika, we don't even know the cause of death and all that. Kana kumusha kuri nani, zviri nani vanhu vanorima guys, pane kurarama muforeign land zvinhu zvakaoma kudai. So comment section yangoya ikatenda tete Olinda nekuita zvinhu zvakanaka kudai. Pane vamwewo vanongorwadziwa kuti pane zvaakataimira Great Hope. There is nothing, hapana chekutaimira guys. There is a family that is struggling and they need help and Olinda just came through to help and that's all. Pane vamwewo vanyoro vakati ndadzimbikana zvakanyanya, Jehovha dzidzisai mwoyo yedu kutenda muzvishoma zvatinowana kunze kwakaoma uku. Olinda, God bless you. Thank you Great Hope kutiitira basa rakadai. Honestly ndinozviti ndine nhamo asi handina, ndinozviti ndine mutoro asi handina. I remember asking help yemwana but haisi nhamo. Mundinzwe ndichicomplaina futi okuchema kuna Mwari mutoro wangu mukuda nditi I'm grateful nezvandinazvo. Handarwadziwa kunze uku kwakatakura kurema. Vanhu tiri kufamba asi takaremerwa shuwa. Thank you kune vamunetsi. Uchatendwa nedenga Olinda kuita zvinhu zvakanaka kudai. So navamunetsi neservisi yamuri kupa muchatendwa zvikuru nekuti vaizotangira papi. Ende bodhi iyoyo ikatorwa ikaenda kugovernment mortuary uko, you pay if vakagarisa and you fail to remove the body then vanozongoitawo nenzira yavanokwanisa nayo, that is kupisa. So it is something that is very painful. Saka vamunetsi vaita basa guru. Kuvanhu vanei vachituka vamunetsi vakakwana here? Nhai imi ndaona basa guru kwazvo. Famba munetsi, famba zvakaoma shuwa. Kudya, kuwana pekurara, Joni tenda Mwari. Joni yakaoma guys. Vanhu vachienda kuJoni vanonga vachifunga kuti paunosvika pabhodha unongosvikopuwa foni, chibhegi chehembe, mari yerendi, wonzi uri kunogara pakati nepakati. Aiwa, zvinhu zvakatooma. Makaona vanhu vananyati family vachigara mumukuku wavo, zvinhu zvinei zvakatooma. Edweka ndopa unoona kuti zvimwe zvatochemera hazvina basa. Mwari ndiregerere iyo. This came as a wake up call. Kuti tisarambe tongo complain. Mwari ndaneta. Ini nhamo yangu. Pane vanhu vatori nenhamo guys. Yakatokura kudarika yatina. Havana kana mbedha, havana mumba macho angori mabaketi. Hakuna kana magetsi vakatoisa candle mumba. Kana tazogara
kavedwe muSouth Africa vanhu hazvina kumbovamirira mumusha. Mabasa chaiwo ari kunetsa, vanhu vari kurarama nenzara kunze uku. Katizamei kubatsirana vedu we. Kana uchigara padhuze nevamwe vekumusha zvisina kumira mushe, let's share chikafu zvatiinazvo izvozvo. Kozi Johni ndoziva ini yasiyana neZimbabwe kuti unotriga indiende kumagarden kwana ningi pamwe ndowana. Manje Johni hapana kana waunenge uchiziva veduweka. Dai Mwari vatirangarira vedu we. Ndovanhu vanodeserve magofund up. Varipi nai mukoma togona kuva wandira something pekuti murume avanokubata if vari pedo nesu mutipewo namba dzavo. So ndovo vamwe vava vari kuti vanogona kubatsira. Ehe, zvechokwadi vanhu vakadai ndo vanodeserve magofund because pamwe bacho vanhu vari kuitirwa zvinhu izvi, they don't even need help. Pane vanhu vakadai so vanoda help. Baba vanogona kuwanirwa basa. Thank you for sharing this video nekuti pakutouya vanhu that are coming through to help. Chero mama vanogona kuwanawo kwavanowana vachinowacha wachawo zvinhu zvichiendeka. Mwoyo wangu waenda kure, ndarwadziwa. Mwari werugare ngaapindire. Thank you Linda. Mukoma nhundu munhu bhoo zvekuti mubatisisei uyu. I don't forget him. What he did 2 years ago, takarara msango for 1 week pa three sisters, tasha ikiro na bamnini wangu mapepa achiramba kubuda, more boys came through for us achiba achibansira, kupa kunokunda kugamchira. Thank you, more boys munets. So, vanhu vakawanda, they are recommending Great Hope, ine kuti iri kuitira vanhu zvakanaka. Zvakaoma vedwe, sometimes unongoona kunge utori nenhamo yakakuomera izvo, kutori nevamwe vatori panguva yakaoma kudarika iwe. Zvakaoma vedwe, yakunze uku kwakaoma ndipo pavanonzwa vanhu vachiti ari kuSouth Africa hatumiri kana chinhu. Iye akatoomerwa. Mwoyo wangu warwadza, hazvidi kudai mhani. Uri kunze kwenyika haatatambura vedwe. Thank you kuna driver wese uyo. Handina mazwi ekutaura kwamuri, ndinopererwa. Handimi maita kuti Great Hope iite mukurumbira nyasha neuchenjeri zvirambe zvichiwedzerwa kwamuri. Masvika kumusha mobika motema huni, moenda kundochera mvura, moti kuimba, moti kutamba, musasiye hosho yenyu uye ndokushuvira zvakanaka. So vanhu vanotataura kuti Great Hope kana yasvika vanokumirirai vo. Wava part of the funeral vachitambawo nemi, vachikunyaradzaiwo panoda kunyaradziwa kutema huni nemari dzechikafu nezvimwe zvakadaro. Then kana vapedza mofamba zvenyu modzokera mese kuSouth Africa. So more boys varelease a statement vakati special thanks to Olinda Chapel for covering funeral expenses for Anesu Mangezi who passed away today. May the Lord continue to bless you. It's her birthday tomorrow. From the Great Hope family, we would like to say happy birthday in advance. So nasi guys, I birthday ras Olinda Chapel. Tete Olinda vaita basa guru. We wish her a beautiful, beautiful birthday. Then and in a voice that omboimba happy birthday to you. But anti mnongo wao redura masesera rizo budi zvakanaka. Do leave your comments on what you think about chiitiko chaitwa na Olinda Chapel.